right mastreets esocial media imandinoswera ndichiona kuti haufa muri kuiziva here fesi vazukuru muri kunatsoiziva here sangana nemafanzi sangana makadi zvenyu vazukuru vasekuru ndini vanyu oze mwase mazera munoita mazuva ese iyo iyi mota yatinoshanda nayo ende itori nembiri kutopfuura vamwe vanhu mota iyoyi ine mbiri mota itori nembiri kudarika vanhu ndopfuurawo vanhu usadaro kana matotenda mafanzi nekuti imi ndimuri kutisimudzira munongoziva kuti simba rehove riri mumvura ikangobuda mumvura zvese zvavharana saka imi kana musipoka haisi tinoomerwa hatidi kunyepa mwari ngaaramba achikutungamirira nekukomberera pane zvese zvamunoshuvira muupenyu nekuti shure dzenyu ka ndodzikuramba dziita kuti isusu tirambe tichienda mberi so tichibva ndakukurudzirai vazukuru kuti ngatiende tunosubscribe panaiza boom handiti kuitira kuti basa ridi ringe riri rinoenda mberi also tibva tasubscribe ipo panapa paSaint TV tina sekuru vedu the only Zimbabwe senzeni ada kundirova zukuru hamene kuti ndoita sei senzeni abva ndisvikire ndasvikigwa aiwa senze nyaya dzavanhu aiwa ka inzwa ka ndachitoti ipapaka ndinzwa kuti hamene nyaya dzachona kuti uri kuzvifambisa sei asi chiudza vanhu chokwadi senzeni uri kuzvifambisa sei senzeni aiwa inini vanhu ka ndo vanongondifadza chete vanhu ndo vanongondifadza chete kuti ndiende kumberi ka ndivo ivava apa pachanga chakutondinetsa kuti ndine nyaya dzako ka dzakawanda dzandoda ndogara ndadzitaura panapa amakuhwa tivabe amakuhwa kwete ndomira ndokuudza here unozondiudza kana tswanya cheredhicho all right much love